Hallelujah, hama dzinodikana. Once again, tasangana zvekare pandakataura mazuva aperayo. Ndakataura pamusoro pema titles. How people are abusing titles. Munhu anomuka achizviti ndamuprofita, iye ari mudhikoni. Munhu anomuka achiti ndamuprofita, iye ari muvhangeri. I will say this without fear of no one, but I will only have the fear of the Lord. And I will drive the truth home. Kusvika Satan apfeka mamvemve. Now listen to me very careful. Apostle Paul vanotaura ndotaura pamusoro pekuti maprofita, can they lead a congregation? Can they lead a church? We have so many prophets that are running churches or that are running ministries. However, there is a prophetic ministry. I want to differentiate. In short, there is a prophetic ministry and there is a prophetic gift. You can have a prophetic gift, but it cannot qualify you to be a prophet. Kureva kuti unogona kuita chipo chekuprofita, but usina office yomuprofita, uye usiri muoffice yomuprofita. A prophetic gift, an evangelist can also use a prophetic gift, can be gifted muchiprofita, but asiri muprofita. A pastor can also have a prophetic gift, but that prophetic gift cannot put him in the office of a prophet. We can also have a teacher of God's word. A teacher ndinogonadzisa shoko raMwari, but Mwari vomupa a prophetic gift to support his teaching ministry. But that teacher, that evangelist, that apostle cannot wake up one day shifting his title ministry to a prophetic title ministry. A good example, wapiwa chipo chekuprofita, but uri mvangeri. Augone kumuka waakuti ndave muprofita sitting in the office of a prophet. Ndiri kutaura zviri kubatika panapa. Now, muprofita, tine maprofita. We've got Prophet Hubert Angel, our brother. Prophet Walter Magaya, ndakataura in my last teaching. He's not a prophet, he's an evangelist. We have got Prophet Makandiwa. We have got a Prophet Michael Selo. We have got a Prophet Chiza. We have got Prophetess Matimbire. Prophetess Matimbire is not a prophetess. He is an intercessor. God called him and gave him a ministry of intercessory. But why is it people, they run to give themselves prophetic ministry? It is because of you, an ordinary congregant. Unenzeve dzinoda kunzwa, iwewe ndone problem. Ndiwe uri kuita kuti vanhu vabvise matitles avo, vabvise ushumiri hwavo, vachipeka mamwe matitles avasina kupiwa naMwari. Munhu wese anomuka kuti muprofita, iye asiri muprofita nekuda kwako. Ndava iwewe unoda kuudzwa zviri kunetsa mukati meupenyu hwako. Iwewe uda kuudzwa kunzi uchaita mari. Iwewe uda kuudzwa kunzi wakaroiwa naningi. Iwewe uda kuudzwa kunzi sei usida kuroorwa. Izvozvo zvese ndo zvinoita kuti ministers of the gospel vamhanyire to the prophetic movement. Saka muprofita haatange church. I will use Zayoja, Forward in Faith, as a very good example. A church which was led by our late father, Baba Ezekiel Handina Wangu Guti, and his wife, Yuna Guti. And recently, they have ordained Joe Guti to be the Archbishop of Zayoja. Now, if you look at Zayoja, you will learn one thing. In Zayoja, there are prophets.
kuma-assemblies kwavo. I have seen posters dzemafundisi ekuzayoja achitonzi bishop, prophet, evangelist, but vanhu ava vari muzayoja. Zayoja inotungamirirwa with a man akange aine an apostolic mantle. So when you have an apostolic mantle, you have the prophets under you. Okay, fine, let me remove under you, but let me say, in your church you have the evangelist. Vana mvangeri bvunza wabaya. You have got pastors, we have got teachers of the word, but vese ava vari muchurch yakaestablishwa with an apostle who has an apostolic mantle. So you can have a prophetic ministry, but it has to submit under an apostolic mantle. You cannot establish a prophetic ministry where you are not answerable to an apostle. The spirits of the prophets, they submit to a prophet. But where does the spirit of a prophet submit? They submit to a man, a woman who has an apostolic mantle. And in this case, let's talk about Baba Guti. I am saying this because tivhurane maziso, tivhurane nzeve dzemweya. Now, vese vane prophetic ministry, unozviziva here kuti vanogona kurwadziwa mwana ari musangano akafuma achiti bishop, vanogona kutadza kumugamuchira. They can attack him, they can attack her, saying aiwa, you are becoming rebellious, ari kuzvitwa akadanwa. Because prophetic ministry, it is about personality. Prophetic ministry, it is about me. Prophetic ministry, it is about hero worshipping. But the apostolic ministry, Pasarima Apostora, he discovers ministries in munevamwe vana. Ndosaka uchiona Baba Guti vasina kurwadziwa, vachiona vanhu vachibuda. Baba Guti vane vanhu vakawanda vakabuda mavari. Baba Guti vane vana vesangano vakatanga vachiona. As I'm speaking right now, varimo muchurch vakapiwa masangano who are leading churches in Zayoja under the apostolic mantle of Ezekiel Guti. That's the reason why I say, look at Emmanuel Makantiwa, our brother, how he is establishing. Vanaleri Gunda, we used to know him as a singer, but he's leading an assembly. Matthias Mahenderi, he's leading an assembly, etc., etc. Why? Because Prophet Makantiwa ain't a prophet. I don't want to prophesy on this platform, but in Makantiwa, we are seeing the Guti of the next generation. Why? Because Makantiwa ain't a prophet, but Makantiwa, he has an apostolic mantle. That's why he has all these people under him. I hope Rukubatsirika is I'm not attacking, but ngoye chokwadi yako anhama dzinodikana. Tasvika ngoye chokwadi. Ndochonzi chokwadi ichi. Ndotozviziva kuti iwewe uri mwana wava Makandiwa and you are going to attack me. That much I know. And ndakatogadzirira kuatakwa. Akoma shoko anga ndichorere. Anga chore munhu akaita seni. I'll give you another very good example of another apostle. He's a very young apostle. Anonzi Apostle Joe Daniels. Look how he's raising pastors under him. That's a sign. Joe Daniels akazomga kuti muprofita. Ndinoyapa nchikuzeti ari kureva nhema. Joe Daniels ain't a prophet. He is an apostle. And look at the work that he's doing. That shows that he has an apostolic mantle. And Apostle Daniels, he can also have prophets under him that submits under him. This is getting deeper. A prophet, okay, an apostle cannot submit under a prophet. Hakuna maapostора. Variko tikuona maapostора. Anondo submita kune mporofita. This is franchise. We are talking about franchise. They just want to rub shoulders
I'm saying this because I also have been there. I know this tactic. I know the gimmicks. Those are a prophet, the evangelist. I'll call him the evangelist. In Magaya, I see the Renard Bongo of Africa. In Magaya. He's not a prophet. In Makantiwa, I see the Guti of the next generation. But the people vakatora matitles. Matitles, title rekuti muprofita rinodyisa. Aurari nenzara. Title remuprofita unoenda kuholiday kuDubai. Title remuprofita rinoita kuti utsvagwe nemapolitician vachida kubvunza kuti ndichawinawo here next election. Title remuprofita unotsvagwa nemabusiness people vachida kubvunza kuti zvinhu zvangu zvinoitawo here. So what I'm saying, in Magaya there is a Renard Bonki of the next generation, because Magaya is a great evangelist, a very great evangelist. But nekuda kwema titles, muprofita anosubmita kuna apostle. Prophets must submit to apostles. Prophets are born by apostles and pastors. Vanozara maprofita. Vanozara vanhu vese atiri kutaura vanhu vaviri chete. It is the apostle and the pastor. Because the pastor ndiye anochengeta vana every day anavo. The apostle ndiye. Ndosaka uchiona kuti ini ndika mwana wangu mukomana Keith akaita mhuri yake, akaita mwana wake, ndizvozvo. Handirwadziwe. Because I'm an apostle. That's the nature of an apostle. That's the nature of a pastor. But muprofita akangonzwa muchechi make unzi uyo anenge ndosaka muchiona maprofita mazhinji vanoita anonzi ma satellite services. Kana muprofita asipo chechi haipindwe. Kana chechi muprofita asipo chechi inovharwa. Kana muprofita aripo kuheadquarters varukaripa vanoita satellite. What I'm talking about, vanoita TV. Ndizvozvo. Zvanzi zviri kuitwa namuprofita ari kuheadquarters batai TV. Ndopakatangira TP Joshua vanachinzi touch the screen. Why? Because maprofita, they want hero worshipping. They want to take people to their side. Maprofita vanoda kuroverwa maoko. Look, wherever there's a prophet and a prophetess, there is confusion. If you see kuti muprofita makandiwa hamuna confusion, what's out the mantle that is operating in that church, it's not prophetic. If it was prophetic in UFIC today, kungade mine confusion isingaite. But the mantle that is operating in UFIC, it's not prophetic, it is apostolic mantle. The same thing. Those I'm showing Magaya. That's what I'm saying. This is spiritual. Those who need to mavangeri kajeji. Those who need to mavangeri asumba. Apanza ita mabororo. Azodi. Woda is a baba mo apostora. Baba we mvangeri ningada dai. O God's kwa pasina na apostle. Iba sari mavangeri. But because the people of Zimbabwe and the people of Africa makabatira munechi hunganga wakazara mamuri mune hunganga wekuda kubvunzira. I'll give you my last very example before I leave this platform. I know you are going to attack me, but ativhunduki. Chekupedzisira. Maprofita season yavo yakadarika. We are in the season of the evangelist. God is raising my evangelist. In my next message, I'll be talking about women in the ministry. Why are we seeing many women rising? Kunyanya vasina varume. Vakadzi vari kuti takadanwa but vazhinji vacho havana varume. Till we meet again, I want you to continue staying tuned. Iyi ichapisa. Yekuti sei vakadzi vangosimuka angogona kuparidza atomu prophetess. God bless you.